and heard. So my question is, what have you seen? What have you heard? What have you experienced? Because pandakatanga ini ndaiva nebhegi ranga rakazara nezvitadzo. Handisi kuti rapera, vanhu ndikuti ranga rakazara. Zvimwe zvinhu zvaindinetsa ndakangouya nazvo. Because ndakangonzi uya sezvauri, come let's reason. Because Isaiah 1 verse 18 that come, let's reason together. So I just was told to come. I can confess kuti musi wandatouya kuzoona munhu waMwari ndanga ndine bhegi rebuti. But ndaenda kunoona munhu waMwari. So what have you seen? Because what have you experienced that makes you live what you have been through? I've seen a lot. Over the past year and some months, Tabuda Egypt, I've seen so many things. So kuti pamubati ndotanga kuvunza kuti I still remember pani pangu pandikanzi pandikabatwa ruoko pandanamatirwa zvikanzi ndaunobata Mwari. I thought it was a once-off thing. Pardon my lack of knowledge and understanding pangu yacho. Ndikatonomubata akatoita all right. And then my experience, which I'm going to tell you, this is one. There are many. God is always doing more and more and more, bigger and better things. Then in Chikweret Church, about $5,000. I took it out of excitement from a family member. Because you know, it made sense. Out of excitement, so. But I know you don't do things out of excitement. You wait. But you know, I told them all the nice things. I told them. And they believed. I don't know if you believe. But they believed. The men angani ezvitatu angasina Mwari. So takati manje ndichinamata it always weighed on me kuti nyaya iyi ndichaita sei, because mudzimai wangu would always remind me. My wife is a way of pointing out things wakavarairwa, so uchinatsodya poku yema muchitaura baba anobva ati vatikumboziva kuti tine Chikweret. Inotoke chakudzipa so mafuta aya anokora kuoma so. Tikati Mwari kondoita sei tine Chikweret again. But every time I wanted to go nazvo muprayer, he would just divert me to other things. Ndakutonamatira so ndapedza ndati basi ndatinga ndiri kuChikweret changu. It went on and on and on. It was weighed me. Satana akatombozvishandisa akati munamata kwakoko baba ndaro achazouya munhu usimira uri zvako achakukwadza. But let me tell you about my experience. It was 3 months ago. I started hearing God vachinditi set aside for me $1,000. Apa panguva iyoyo ndandine mota, so ndaida kuitengesa kuti ndiibuditse yese mari. Doesn't make sense because aizosara ndisina chinhu kwandiri musoro mangu. The carnal man is still speaking. Ndikati zviite kuti ndiwakunaisi ndoapa. Alright, mire ndingorowa investment mbichana. Mamboona munhu wekuti ajaira kutamba inonzi chii makasa. Anongoti ndikangozvita ka1 ndinobuda chiti chingondipa this one chance munopera zvinoita chete haingozivi. Saka ndandika statement kandairohwa kana kuti handina munyama nemari. Mwari makanaka.
ndinokutenda. Hayi pakunge akazoona hapana. So when I got to a place yekuti ndakatanga kunzwa Mwari vachinditi set aside for me $1,000. It didn't make sense. Ndine mabills nditoti kumba hazvifana. But I started to look for the truth. Remember, ndichiudza munhu wangu I was trying to communicate with munhu because akapa utterance yaanale, so be careful that you do not go contrary to him. Akakupira utterance, so zvinhu zvako zvinogona Yesu. Saka I always go to look for confirmation. So ndaona ndati munhu ndanzwa kuti 500. At first I had 500 and I was okay with it because well, it's within my budget, I could do that. But I move I end up 1,000. And that means the tanga kunzwa izwi raMwari. But iri rana kunzwa irani na Satani manje. Because Mwari hachichinjika. Akati 500,000 hapo ndakabhuka manje hapo. Ndakambobira ngezi nditi ndikabana Hallelujah. Ndadzokera kumwe yadzoka nyee. Ndakati panyaya ndiwini. Because unonatsinzwa kuti chinhu chikutaura mukati mangu hachisi chinhu chakaipa ende hachisi chinhu chicharegera because chine zvinhu zvachiri kuda kuachiva mufuchi anova iye mweya mutsvene. So I said this, I saved the $1,000. Ndabva ndaenda ndikanoona munhu waMwari. Ndikati munhu waMwari ndozvandava nezvo. But ndanzwa mandiri kuti imwe yacho mari ngaende kutaiti, imwe yacho ngaende ine pandine chikwereti. Ndandasarwa nehefty amount. But 500, well, it was okay money, but it couldn't solve the problem. Apa ndandani nguva ndandakavavhuita manje kuti ndinoita zvokutsvaga munhu wekutuma zvinenge zvinavanga. So that time manje he prayed for me, we prayed together. He prayed for me and vamanudza zvekuita. Unombotanga une boldness ka. Ndatanga kuenda manje kumba manje pamunharaunda. Ndasvika pageti, hai ngomena fiat svika manje gogokwei wakuda kupinda ka5 wayofunga nganoita yako ufunga anonzwisisa iwewe. Hai wene nguo yese wapedza unocherera iwewe. Ndiri pageti, so ndakatanga kuita maconversations hoko. Ndakazongoti mandiri mweya mutsvene. I know you do not have many voices, you have but one voice. Come, help me. Ndichingopedza kudaro I felt a peace. Gate richivhurwa. Vachindiona I knew why I would say zvichinzidzana. Ndakandirijaiti. But pavakandiona vakangobuda musoro vakati makamboona munhu achindatsona daro uyu munhu akunzwira tsitsi ndichipinda pageti indikuti mawana yakunzwira tsitsi tapinda tanogara pasi vakatanga vanditi are you okay. Ini ndikutoda kuvabvunza kuti are you okay, because inini ndinechinda ndinachokera takura chinondipa that confidence kuti inini I'm okay. Anditarisa sozvenzi unoko zveseko nechikafudzara zvese mangona munhu akuita run around with questions but haasi kuona unatsobvunza. Vapedza kudaro ndakabva ndandisa Maria ndati ndobva ndavaexplainera ndakati ndinozvandakwanisa izvi pandakanzi pandakatora zvinhu ndakanga ndine expectation yakati. Remember, the truth will set you free. Don't depart from the truth. Safadzi munhu nekuda kutaura zvekuti kufadzi munhu. Handiti because munhu can change. Truth yemunhu can change today, tomorrow, or any other day, but the truth of the Lord remains the same. I told him the truth. He took the money, put it aside, started lecturing me. Ndinotori nemunhu vaswere hama dzangu vakandivhara mari. But iwewe wakatadza nei kuuya kuzondiudza. Indikuti ndava nemari yakashota.
Mufana kumuchiboboda. But makundilecha kuti ungadi kutaura kuti mari hapana. Zvikanzi mari iyi haina basa. Chakabasa kuti chine basa ndechekuti iwewe uripo ende iwewe haunofuna ukachinja ukama neni. Ndakatanga kuona mweya mutsvene vachitaura. Ndikatanga kuchema. Ndikati saka pesa apa ndaityira. Pesa apa ndairegera Satani achinditi gogogoyi une chikwereti chaiwo. Achitaunga neleverage over me. Musiwo akashaya simba Satani. Zvekuti pandakabuda imomoka ndopandakatanga kunzwisisa kuti as long as you stick to the truth, as long as you stick to God, as long as you do not depart from God, you will experience Shakapurikit. I am saying this because to show much. There are accidents that happened. I survived them. After that, I walked out. One of the accidents, I came to church. I don't know about telling in I told myself I'm going to church. And I kept quiet. I went to church. I was home. So kuti inofunga vanhu vaingoona pasikuti vaifunga kuti kuchema murwadzi but ndaichema kuti Mwari makanaka. Kuona kubwinya kwaMwari mukati meupenyu hwako kunochemedza. I saw a lot. I have experienced a lot. What am I saying? Going back nyaya. As we journey in imagine, patichange tichibuda, remember seed. It's transforming. Inobuda ya ni mashija. I agree. So it's transformed. I see the old person. It switched to transformation. If you look at Genesis 24, panotumwa muranda wa Israel wa Abraham achinze nonotsvagira mwana dzimai haana kunemwa. Why? Because pane chakavanzika chiripo. Paida kuratidzwa simba raMwari mukatenda. So munhu wekuti aifamba achiona Abraham, maybe Abraham aimbotsoka omudza kuti you know what, ndaona Mwari vaita zvakati, but he had never experienced it. Too many times we look for people who are knowledgeable on God. I am saying this is not the time for knowledge only. This is the time to experience God. He is alive. He is among us. Israel is so actually. That is closer than the closest of your friends. He is closer than anything you can imagine. Anzi vakomana vaya vachienda kwavaenda vakazoti vavhurwa asi vanga vachifamba naJesu havana kuzviziva. Ngatikumbirei kuti tivhurwe maziso edu, tivhurwe understanding yedu yezvinhu zvemweya. We have to grow and experience Him. That's the only way we can actually finish ourselves in Him. Because we grow from faith to what? From glory to what? But how do you do that without experience? Why do you not question? Zvandinonzwa baba nhengi vachiti makavaitira. Kana makavaitira kuri nini munotadza nei? Kuzasaudza. Anotira tese. He did not come to condemn us. He came so we could be saved. Seek ye first the kingdom of God and all His righteousness.
Please. Amen.